Munoona vabereki zvinhu zviri kuitika izvi, wedu vana isusu ndo vanoenda kunoita demonstration. Maona malists andaisa ndini baba Chinogure. Maona vana vedu vachienda kunoteeswa mbeva kunoita demonstration. Vana vedu ndo vanobatiswa mupini nerekeni nemabhemba ekunouraya vanhu. Vana vedu ndo vanotrainwa border gaze youth service kuti vagone kupinda chigadhi kana security kana chiarmy kana police kuchengeta mapurazi avo nedzimba dzavo kumaruzevha ikokoko. Vaning'ina vedu vakadzikoma edu hanzvadzi dzedu ndo dziri kuitiswa izvozvo nevanhu ivava. Wonzwa mumwe munhu achitaura kuti Malaba ari wrong ningirikini uyo ningi baba Geza vari wrong, vana na nyoka yemabhunu vari wrong kudaidzira kwavari kuita, vana ningi vari wrong. Mumwe munhu unopenga. Woona mumwe munhu achianalyze zvinhu zvisiri izvo, achiisa analysis dzake dzekushora vanhu vari kushedzera nekukurudzira demonstration. Unoshaza kuti munhu iyeyo uri kunyanya kudai, uri kushandira bandiko ripi? ZANU-PF, CIO, Fazi, ari kwaMalaba, kwaMonzora, ari kwaHlabangu, ari kupi? Unoshaza kuti chii chiri kuitika? Ndo mararamiro ari kuita nyika yeZimbabwe vabereki. Vana veZANU-PF ndo vari kuzvikoro zvepamusoro-soro kuEurope uko, kuna naAmerica, kuna naCanada uko. Ndo malist amuri kuonayo. Vana veZANU-PF ndo vakazara mugovernment mumapozisheni mahombe ese, vana baba vavo maministers, maMP, mapresident, maembassy, ivo ndo vakabata futi maministry ari mugovernment acho futi. Handizivi kuti munyika hamuna here vanhu vari kudzidza kufanana nevana vemaminister eZANU-PF, kana vana vemapozisheni parties, kana madoctors, maprofessor, maengineer, maarchitect, hamuna here? Wonzwa munhu achitaura kuti vana baba Geza vari wrong zvavari kuita. Munoziva pamwe pacho nyika yedu ichigere kusununguka zvechokwadi, tichine vamwe vanhu vane pfungwa dzakasarira stereki. Unonzwa vamwe vanhu vachitaura ndowe chaidzo kumagurupu uku, zvinobhowa zvinorwadza chaizvo magurupu. Vedu vana ndo vanoenda kuita chikorokoza vachiponoka nzara kumatombo kumasango. Vedu vana ndo vanoshandira mamainzi avo afana vana vadiki vemaministers nemaMP eZANU-PF. Vedu vana ndo vanochengeta mapurazi avo nokugaidha dzimba dzavo. Vedu vana ndo vanotambiriswa ma5 kg eflour erice. Vabereki vedu nevanhu mushoma ne10 kg yembeu nebhagidhi refertilizer. But onai upenyu hwevanhu ava, kumabhizinesi ndo vakabata, kuhurumende ndo vakabata, kuzvikoro ndo vane vana vari pazvikoro zvepamusoro-soro. Saka nyika yacho kana tichitaura kuti baba vari kutaura kuti baba vaGeza nevamwe vatungamiriri vatisingagoni kutaura nemazita, ngatipindei tirwire nyika yedu. Unonzwa mumwe munhu achitaura kuti munangagwa wacho munomukwanisa here, munangagwa wacho munomugona here? Kana mukamugona tokupai ng'ombe, kana mukamugona tokupai mbudzi. Woona vanhu vari kuchiuto vachisapota hurumende yakadai so, hanzvadzi dzavo dzakadzidza but hadzikwani mumabasa ehurumende epamusoro, vanongopera kuchipurisa nekuchisoja ikoko nekukanzuru. Zvinobatsirei zvinhu zviri kuitwa izvo vabereki? Kana ndimiwo muda kutumirwa Mwari zvakaita sei, angel zvakaita sei, muda kutumirwa mutumwa zvakaita sei naMwari, tinamatire murume uyu anonzi Geza nevari kumashure nevamwe vatungamiriri vatisingagoni kutaura nemazita, tinamatire pfungwa yaainayo. Ezvo vamwe vanotobatidza kutobudira Peturu kuti dai tamuona tamudira Peturu tamuuraya. Nemamiriro akaita zvinhu, tarisai vana veZimbabwe vari kutambura kunze kwedzimwe nyika, kutambura kusafa vari kunze kwenyika. But tarisai vana veZANU-PF nevana venhingirikini ava, ndo zvinhu zvavari kutumira vana vasina kudzidza kumamisha uku, mahwindi nemakorokoza, kugara vachirwa vanhu murodhi nekudini, ndo zviri kutumirwa manhingirikini maMPs nemasenators kumaruzevha kumamisha uku, kunokanganisa pfungwa dzevanhu kuti vati demonstration yakashata. Zvonzi vana baba Chinogure vapanduki, vana baba Geza vapanduki, vana nyoka yemabhunu vapanduki, vana baba nhingirikini Chipeneti vapanduki, navamwe vese havapanduki, vana naTete Braziro, Rhinos, Margaret, mbuya Taku navamwe vakasiyana. Ndiri kutaura vanhu vari padhuze dhuze vandinoziva, nevamwe vanhu vazhinji vari vana baba Masese, vanzi vari wrong. Pakuita sei pacho? Uri mupurisa shuwa nelisti yandaisa iyi baba Chinogure, yandaisa iyi yevana vemaZANU-PF vari kumhirwa makungwa vakadzidza madhigirii vari pazvikoro, nevana veZANU vari mumabasa ari pamusoro munyika yeZimbabwe, vana baba vavo vari ndivo futi vakabata nyika yacho futi. Uri musoja shuwa, uri kuvaka nyika here kana kuti uri kuparadza nyika? Kadai uri mupurisa, kadai uri musoja. Wedu weinzwa itsitsi vakomana vari kuchiuto, ndoda kutaura chokwadi. Inzwa itsitsi vakomana vari kuchipurisa, kana nemi masiyaiwo. Zvimwe zvacho kana nemi vafana vari kushandiswa neZANU-PF ka, zvimwe zvoda chikoro, zvimwe zvacho nazvo zvoda kungofunga wega so, kungorizina wega so. Tinokutendai mazvita, kuna vanonzeve dzekunzwa vanonzwa. 31 March 2025 ngatiendei mudemonstration muroti, tisapote murume uyu. NdiMwari, ndiani umwe munhu unogona kuzvipira kusacrifice upenyu hwake
makazvinzwa kuti anga aitananiswa nepfuti, makanzwa kuti dzimba dziri kuparadzwa, mapurazi ari kuparadzwa. Kufira iwe mwana weZimbabwe. Baba Geza, ndiani umwe munhu akambosacrifice kumira pachokwadi kutaurira Mnangagwa fair kana Mugabe zvake rimwe remakore? Ndiani akambotaura izvozvo? Chiwenga akataurira Mugabe fair kuti step down. Vana Baba Geza vari kutaura mai manje kuti step down Mnangagwa. Nyika yedu iri kuda varume vakasimba kufanana nevarume vanogona kutaura, vanogona kumira. Haisi kuda zvemapato mai manje kuti ukataura onzi atengwa akusapota ZANU-PF, atengwa akusapota opposition party. Ngatimbosiyai vanhu vanodambuka kutaura zvakapusa kudaro. Ndava tinosapota opposition party kusvika riini tisina change. Tinosapota ZANU-PF kusvika riini tisina change. Opposition ine chance chekuti itonge yakawina ma-election, but inobatirwa futi. Chamisa makamona achibatirwa futi. Even vamwe vari muZANU-PF vanoda kuti hurumende ichinje, but vari kubatirwa futi nemamwe ma-opposition party. Saka please ndokumbirisa mweya waMwari, ngatinzwei tsitsi, ngatiitei mwoyo munyoro, mweya waMwari, ngatiitei rudo vana veZimbabwe. Timbotanga tabatana kuti mvii. Nhunzi chaidzo dzinobatana kurwisa kurwira kuti hapana anosvika padhodhi chairo. But isusu tinotadza kubatana kurwira chinhu chakanaka. Asi nhunzi dzinobatana kurwira chinhu chakaipa. Zvinonetsa chaizvo. Vanogona kudzamisa pfungwa misodzi inobuda ukaona history. Ndinokutendai mazvita. Ndokumbira kuti mutaurire vana kumamisha uko varege kushandiswa nevarume avo. Vari kudya vachiguta vachifamba vachidonhedza madhodhi zvavo, vamwe vana vachisafa, vanhu vachitambura munyika. So vana vavo vagere upenyu hwakanakisa zvisingaiti. Zvinorwadza wedu wana ndo vanopera maform 2 maform 3 magrade 7. Vavo vana vachienda kumahana Oxford, Harvard University kupi kwese vachidzoka futi vachitora zvigaro mugovernment. Igemu rinongotambwa nana mabhiza waya nana ningirikini waya nana kazembe waya nana wapa muchingori. Nevarume vari kujudiciary, vakadzi vari kuzeki waya vanana ningirikini vana chigumba waya nana malaba waya. Igemu riya vana vavo vari muZANU-PF kudhara waya. Vana malaba mamembers eZANU-PF, vana chigumba mamembers eZANU-PF. Saka gemu riya rinenge richitongotambwa pachiukamarism. Hakuna ma-election anoitwa muZimbabwe paya. It's a fake dead game. Ndinokutendai mazvita. Ngatisanganei musi wa30 handei vanhu vese tipinde muroad tiende.